Asuri warungu wedu amsarana mama nala baba sipano takala ikaluma ana boy andina wakati wangu asindani kuti umerekedzera kuti kufana wangu bana warwadzisa watoradzisa isusu vamwe wako bana ushaida kuposa asi bana tokokarara tokoshamuka iwe bana roziva kunondo uneri kuvhute nokuti bana ufambe zvakanaka unoenda wese nyika atatakuenda naye bana atatananga bana ngati chipo kulandani uya ndiye aiwa kuti nezvose nokutibatsira nokutinyaradza kutibatsira mutoronga wakarema kudai asaperere patiri papo navamwe vose tichidaro asi bana nikuti ufambe zvakanaka munogona ndiwe wakuziva rondo wako namwari wako muri tu ndiwe makuchitaura vakadaro uchiuko vana angiti chiripo tibatsira navo ufambe zvakanaka bana saka takamira program takamira ichocho tichiva pano etapinda kumaguva. Thank you so much. Dadoma muripo here? Thank you so much. Tauda kuita nguva yekuti timbopangana 10 minutes kuna pastor. Pastor ndokumbira muye kuno kumberi. Aiwa zvinhu zvese zvinokuumidzwa kuna Mwari. Ava majournalist vamwe vana Hallelujah. Hallelujah. Mwari vakanaka nguva dzose. Ndo vanotipa upenyu, ndo vanotipa zvatinopfeka nezvatinodya, ndo vanoita kuti tirambe tiripo. Hallelujah. Saka nekudaro tikazvitungamirira kazhinji tinowira mumakomba